kureva kuti Mwari paakasika nyika yakange isina zvose zvaidiwa kuti zvive pairi. Mwari ndopaakazoti ngapamere miti. Totarazve muti wacho Mwari waakati ngaumere, akati miti ngaivepo panyika inobereka zvibereko, kuti mafruits ane mbeu mukati macho. Kwai zvikaita saizvozvo Mwari akati zvakanaka. Saka pakasimwa muti wokutanga paiva namaruramire ekuti pazomerazve mumwe muti. Kureva kuti Mwari tikatarira masango mukuzara kwawo, Mwari haana kusika miti yakangopfekana, uswa hwakangopfekana, asi kuti uswa hwaidya hwakanzi ngaumere hwaifanira kuzova namaruva nembeu dzowira muvhu dzomerazve, poita mumwe miti, poita umwe uswa. Mwari achisika mhuka akati asvika dzaakasvika dzacho, kana dzaiva 2 kana dzaiva 6, asi akati akadziropafadza akati ngadziwande. Maybe tingodzoka pana Genesis 1 tione pfungwa yada kuti tingoedza kuonesana madekwana ano. Pana Genesis 1. Verse 11. Genesis 1 verse 11. Mwari akati nyika ngaimerese uswa nemirivo inobereka mbeu nemiti inobereka michero ina marudzi ayo, mbeu dzayo dziri mukati mayo, panyika zvikaita saizvozvo. Okay. Verse 21. Verse 21. Mwari akasika mhuka huru dzegungwa nezvipenyu zvose zvinokambaira izvo mvura yakanga izere nazvo, zvina marudzi adzo, neshiri dzose dzina mapapiro dzina marudzi adzo. Mwari akaona kuti zvakanaka. Read on. 22. Mwari akazviropafadza akati, berekai muwande muzadze mvura iri mugungwa, neshiri ngadziwande panyika. Madeko akavapo, namangwanani akavapo, zuva reshanu. Now, tinoona kuti Mwari paaita zvaaita, waisazviita zviri mukukwana kwazvo kana kuti muuzere hwazvo. Ndochikonzero asvika mhuka dzose kana kuti hove dzose dzaiva mugungwa, akazodziropafadza akati berekanai muwande muzadze gungwa, shiri dzizadzewo matenga. Paakazosika munhu, amusika nomufananidzo wake, akazoti hazvina kunaka kuti munhu agara ari woga. Akabvisa rumbabvu, akasvika akaumba narwo mumwezve munhu wechipiri. Ndopaakazoti berekanai muwande muzadze nekutonga nyika. Saka munoona kuti zvose Mwari zvaakaita haana kuzviita muuzaro hwazvo, asi kuti zvaiva nepotential, zvaiva namaruramire, zvaiva neropafadzo, zvaiva nekutemera kweshoko raMwari kuti zviunze kukwaniriswa kwaidiwa naMwari. Saka ndiwo muitiro Mwari waakaita nawo kubva pakutanga. Zvose hazvina kuitwa muuzere hwazvo. Toonazve kunyangwe Ishe paakauya kuti azotipa isu ruponeso, haana kukaruka wangouya otorerwa pamuchinjikwa otidzikinura. Wakauya nenzira yokuberekwa, ari rushiye, ari mucheche, asingagone kuzvibatsira iye, wakachengetwa nekukudzwa
kudakara asvika panguva yekuti achienda kundova chipiriso. Ndizvodi tidzoke pana Hebrews bhuku yavaHebheru it's chapter 5 verse 7 chapter 5 verse 7 up to 10. Iye pamazuva enyama yake wakavuya kuna iye wakanga achigona kumurwira parufu neminyengetero nemikumbiro, achichema nokuchema kukuru nemisodzi, akanzwika nokuda kwokutya kwake Mwari. Kunyange iwe mwanakomana wakadzidza kuteerera nezvaakatambudzika, akati akwaniswa, akazova muvambi wokuponeswa kusingaperi kuna vose vanomuteerera, akanzi naMwari muprista mukuru nerudzi naMelkisedeki. Thank you. Now, he said Jesu achiuya, as I was saying, zvinonzi akachema nemisodzi nemikumbiro neminyengetero kuna aigona kumurwira parufu akanzikwa. Then verse yoti akati akwaniswa. Ndizvodi? Verse 9 akati akwaniswa akazova muvambi weruponeso rusingaperi kuna iye vanoteerera. Saka munoona nashe iye amene aifanira kuti asvike pakukwaniswa, kureva kuti haana kuuya ari that perfect. Pane zvaaifanira kupfuura nomazviri kuti zvikwanirise chikonzero chaMwari chekumuunza. Sekera Bhaibheri rati akati apfuura nenzira yokutambudzika ndo yakamupa kuti asvike pakukwaniswa, ave perfect, agozova chipiriso chinogona kuti dzikinura isu pazvivi zvedu. But izvozvo zvekuti Jesu wakafa, izvozvo zvoga kungofa kwake zvazvisina kuringana zvekare. Ataigona kuwana upenyu nekuda kwokuti iye wangofa. Is that right? Tikaenda kuna Veremu chapter 5 zvachiti isu tinoponeswa nerufu rwake, but tinopiwa upenyu nekumuka kwake. Saka paakafa pamuchinjikwa nyaya haina kupera, akazomuka nezuva retatu kuti tikwanise kuva namaruramire ekuva neupenyu. Amuka, toziva kuti vadzidzi vakauya kwaari vakati, saka Ishe mamuka, tanchiti mafa zvino taredi yapera, saka maakudzisira ushe here kuvaIsraeri. Akati handizvoba, imimi garai muguta kusvika mafukidzwa nesimba rinobva kumusoro. Saka kufa kwake hakuna kukwanisa nyaya yedu, kumuka kwake hakuna kupedza nyaya yedu. Aifanira kuti adzoke zvekare muchimiro chomweya mutsvene. Can you see? Saka Mwari zvaanoita kana achibata matiri, Paul anotaura, I think wa Filipi 1 verse 6, kuti iye wakatanga basa rakanaka mukati menyu acharipedzisa kwazvo. Kureva kuti Mwari pakutiunza kwaakaita kwaari, nyaya yacho haina kupera musiwe. Kusvika pazuva ranhasi nyaya yacho haisati yapera. Amen. Tinoramba tichipfuurira mberi kusvika pakukwaniswa. Saka zvinofanira kuva upenyu hwedu, zvinofanira kuva maonero edu, zvinofanira kuva matendere edu, kuti hatisi vanhu takadanirwa kumugumo, tiri vanhu takadanirwa kune chinopfuurira mberi. Amen. Ndo chikonzero pakuuya kwedu panyika, hatiuye tiri vakuru, tinouya tiri vadoko. Amen. Now,
as much as ndinoberekwa ndina meso, ndina mavoko, ndina makumbo, izvo zvose hazvikwanisi kuva nokubata zvazvakasikirwa. Kudakara ndapfuura nomune chimwe chimiro chinoita kuti ndisvike pakugona kuchimira namakumbo angu, kunyange ndakaberekwa ndinawo, ndichigona kubata namaoko angu, kunyange ndakaberekwa ndinawo. Saka kunamata kwedu nekuuya kwedu pamberi paMwari autimboona madekwana ano kuti hakuna chinhu chatinounzwa kwachiri, hakuna chimiro chatinosvitswa pachiri chisina chekuita nekupfuudzwa kwedu mberi. Saka Mwari pane chaanotisvivira kuti isu tipfuurire mberi. Hatibuyi, hatisviki pamugumo nekuda kwokuti ndangouya kuchechi, nekuda kwokuti ndangonamata. Pane zvinobata nomatiri zvinoita kuti tive vakafanira pamberi paMwari. Taverenga pabhuku yavaHebheru, kwai murayiro waiveri mumvuri. Amen. Murayiro waiva mumvuri, but Mwari akaupa kuna Mozisi kuti ape kuna vanhu vave namaruramire ekunamata. Asi Bhaibheri roti wakange uri mumvuri. Amen. Now, kureva kuti mumvuri wainongedzera kune ichecho chiri chaicho. Zvotionesa kuti murayiro wakanga usina kukwana pachezvawo, asi unonzi mumvuri. Now, kuti pave nemumvuri panofanira kuva neichecho chiri chaicho. Poita chiedza, kana chiedza chikarova pane chiri chaicho, chinonobudisa mumvuri. Saka tiri kuoneswa pano murayiro kwai waiva mumvuri, kureva kuti wanga usina kukwana pachezvawo, wakanga usati uri icho Mwari chaaida. Asi Mwari waida kuti tikaona mumvuri matiri mochipanga nokushuvira kuda kuona chiri chaicho. Amen. Munoziva Israeli vachifamba murenje vakapiwa mana waiva mumvuri, nekuti tikatara pana Deuteronomy 8 zvinonzi ndakakuzivisa nenzara ndikakupa mana yanga isingazivwe kunyange nemadzibaba ako. Izvi ndaida kuti uzive kuti munhu haararame nechingwa koga asina mashoko anobuda muromo Mwari. But mukatarira mana yaiva seiri chaiyo, nekuti vakati vaidya nguo dzavo dzaisa, dikita ravo raisadya nguo dzavo. Vaiti vaidya makumbo avo aisazviba pakufamba. Vaiti vaidya miviri yavo yaisimbisirwa kuti vafambe rwendo rwavo. Asi yaingova mumvuri wechaiva chaicho. Saka chaikosha murenje kwaiva kundobata nokuziva kuti munhu haararame nechingwa asine shoko robuda mumuromo maMwari. Amen. But dambudziko rakava nevaIsraeri nderekuti vakaona mugumo mumana, vakaona sokunge ndo yaiva kupera kwechaishuviwa naMwari kwavari. Ndochikonzero Jesu achizouya
ivo vakamubvunza vakati uchaiteiko iwe nekuti Mozisi akapa madzibaba edu mana murenje iwe unotipa chii? Kwavari vakaona sekunge mana yaiva zvose zvaidiwa asi yaingova mumvuri. Saka inzira imwe cheteyo Mwari anotidana nekutiunza kwaari. Pane zvose zvaanotipa, pane zvese zvaanoita muupenyu hwedu, zvinongonongedzera kune ichecho chiri chaicho. Amen. Can you see that? Now, as much as Mweya Mutsvene pamurayiro wainongedzera kukuuya kwomweya mutsvene uchizozadza isu, kuitira kuti murayiro waMwari usava pahwendefa rehwe asi kuve pahwendefa romwoyo yedu. Asi kunyange zvakadaro, Paul anotudza zvekare achiti mweya mutsvene iwoyo runongova rubatso kuratidza kudzikinurwa kwavanhu vaMwari chaivo. Saka Mwari anotiunza munzira yokufamba. Mwari anotiunza kwete kune zvinhu zvakatokwana zvakapera, asi kuti nhano imwe neimwe Mwari anosvivira kwatiri kuti iumbe chiyero chinotiendesa kumberi, kuti tikwanirisirwe Mwari chaakada. Amen. Pana Hebrews ipapo ngadzoke pachapter 9. Hebrews chapter 9. Can you read verse 8? Ngodzigana verse 8 tikasvike papo. Mweya Mutsvene achiratidza chinhu ichi, kuti nzira inoenda kunzvimbo tsvene yakanga isati yataridzwa tabhenekari yokutanga ichimire, wakanga uri mufananidzo wenguva ino, vanobayira nayo zvipo nezvibayiro zvisingagoni kukwanisa pahana yake iye unoshumira, nokuti yaingova mirayiro yenyama yezvokudya nezvokunwa nokushamba kazhinji yavakatemerwa kusvikira panguva yokuvandudzwa. Asi Kristu akati asvika ari muprista mukuru wezvinhu zvakanaka zvinouya, akapinda napatebhenekari yakapfuura pakukura napakukwana, isina kuitwa namavoko, ndiko kuti isati iri yokusikwa kuno. Haana kupinda neropa rembudzi kana remhuru, asi neropa rake chairo kamwe chete zvikapera panzvimbo tsvene, akatiwanira rudzikinuro nokusingaperi. Amen. Now, Kristu Jesu achiuya, wakava ndiye makwanisirwe ezvakaitwa nomurayiro. Amen. Saka zvinonzi vaipa zvipiriso zveropa rembudzi namakondobwe vaidzoka gore rimwe nerimwe, nokuti hana dzavo dzaisanatswa pakuipa. Asi Kristu wakati auya, haana kuuya neropa rembudzi namakondobwe, asi neropa rake rimene. Uyezve haana kuzviita mutabhenekeri yakaitwa navanhu, asi kuti mune tabhenekeri iri chaiyo. Amen. Saka toona kuti Mwari unotidanira, uye Mwari unotiunzira kushoko rake kuti tisvike pane ichecho chakakwana. Saka Paul achiti kana Kristu ava mamuri, mava netariro yokugwinya. Tiri kudanirwa kune chiri zvokwadi yekunamatwa kwaMwari. Pane zvose Mwari zvaari kutiunza kwazviri, zviri kungotinongedzera, hazvireve kuti ndiwo mugumo. Kana tadanwa, like tauya kuservice, taita zvakanaka, ndo chishuvo netariswa tantinayo zuva rese ranhasi, kuti zuva rovira tichaenda kunoungana. Zvino tauya taungana, taimba tonzwe shoko raMwari, tonamata. Izvozvo handizvo mugumo wezvatauyira. Tauya kuti tindobata kune chimwe chiri chaicho chinodarika kungoti tauya. Pane chinopangwa nekusviviwa nemweya yedu, pane chiri nzara nenyota mukati medu.
seryo rwataimba ndizadzei. Amen. Zadzai pedzai nyota iri mandiri. Chatiunza pano inyota. Chatiunza pano inzara. Can you see? Saka kuvapo kwedu pano andiwo mugumo. Asikuti pane zvinoumbwa mukati medu nekuti tauya. Pane chinovakwa mukati medu nekuti tauya. Saka kuuya kwedu zuva rimwe nerimwe zvinoramba zvivaka matiri, zvinoramba zvisimudza matiri kuti tiumbwe tindova muchimiro chiri chaicho chaishori Jesu Kristu. Ishe vatibatsire. Nekuti Mwari unotarira kwatiri kwete kuti tive somurayiro. Remember, murayiro waiva eshado, waiva mumvuri. Asi isisu tinofanira kuva the image, mavonekere chaiwo aMwari, mavonekere chaiwo eutsvene hwaMwari. Saka Kristu wakati achiuya, wakavuya achipinda mutabhenekeri iri chaiyo. Can you see? Munguva yosei zvanga zviri mumvuri, but zvino wauya mune chiri chaicho, kuti aise matiri kuva nehanya yechiri chaicho. Can you see that? Pane chiri chaicho chekuuya kwedu kunamata. Kana tauya tinonzwa shoko raMwari. Ndizvodini? Now, kana pfungwa yedu ikaperera pakuti nokuti ndangouya kuchechi, nekuti ndangouya kuzonamata, pakashayika kuva nehanya matiri yekuwana ichecho chiri chakakwana, tichararama makore namakore pasina kuuya kuzvokwadi yekunamatwa kwaMwari. Ishe vatibatsire. Ati munobona. Asi kuti matiri mukava nemuvono uyu waiveri muna Paulo, mashure mekunge aparidza varedheni vaona chiedza, mashure mekunge anamata meta makumbo ikafamba, mashure mekunge anamata wakafa akamuka, mashure mekunge aimba torongo rikadengenyeka, anoti handiti ndachibata. Amen. Ndinoshuvira kuti ndichibate. Ndizvodi kureva kuti Mwari zvese zvaakapfuudza Paulo nomazviri zvaimuswededza, zvaisa maari kuva nehanya, zvaisa maari nyota. Sekera Mwari amubvisa muzvivi zvake, Mwari amuunza kushoko rake, maari wazadzwa nomweya mutsvene. Anoti ndinopanga, ndinoshuvira kuti ndifukidzwe. Ndiko kuti ndinoda mutumbi iwoyo wakagwinyiswa, nokuti kana tabhenekeri ino ichiputswa ndine imwe yakadimirira. Andi munobona. Saka maari waitsvaka, waida ichecho chiri perfect. Ndizvodi? As much as pane zvatinoita, kungava kuimba, kungava kuridza, ndovimba kuti vose vanozviita, zuva rimwe nerimwe vanoramba vachida kuvandudza zivo yavo, kugona kwavo nekukwanisa kwavo. Avasvike pauti nokuti ndakogona kudza gitare saka zvanaka, ndakogona kubata makii eorgan saka zvanaka. Vanoedza kuvandudza zuva rimwe nerimwe kuti zvive zviri nani. Andi munobona, ndiko kunamata kwedu. Tinotsvaka, tinopanga, tinoda kuti chiri chakakwana chibate upenyu hwedu, chiri chinonongedzerwa nekuuya kwedu kusevhisi chikwaniriswe mukati medu, chinotsvakwa nekuparidzwa kweshoko raMwari chive chinoita ugaro hwacho mukati medu. Nekuti pane chinhu chimwe, tikarega kupfuurira mberi tinodzoka mumashure.
Israel pavakaramba kuenda kunotore nyika vakadzoka mumashure. Mukatara vanonzi vakanzi dzokai nenzira yerenji. Avanokwanisa kupfuurira mberi. Vakange vofamba vachingotenderera vachidzoka kwete kupfuurira mberi. Ati munobona. Saka tosiva chose kuti pane imwe nguva taiva muzvivi zvedu, pane imwe nguva takange takaputirwa muzvakaipa. Okay, mumwe angati andangobera mumwadoro, ndakangoberekwa chinamata, ndakangokura chinamata, that's fine. Asi ziva chinhu ichi kuti wakaberekwa mumbereko yechakaipa. Towisana. Pawakauya panyika, wakauya muchimiro chokutadza. Saka kungava kuimba, ama kune kuimba kuri kwedu isu panyama, ikoko kwakainfluenzwa, kwakarunzirwa na Satani. Tonzwisana. Neyo dzeupenyu hwedu pane zvese zvaungazoita, pane zviri seri zvawakavakirwa pazviri pakuuya kwedu panyika ino. Saka rugwaro ruchiti tinofa, tinoroverwa pamwe chete pamuchinjikwa naKristu Jesu, kuti muviri wekare ufe. Hazvina basa ndakaberekwa muchechi macho, but panofanira kuva nenguva yokufa kweichochi chiri chekare ichi. Saka pane zvese zvaunoita ukarega kupfuurira mberi, unotodzokera sure. Andinozviona. Hazvinei kuimba, kuimba ikoko kune kuimba kwawakaipa. Isi takaberekwa muchibereko ichocho, uyezve tiri panyika inonzi igere muno wakaipa. Saka kana ndochikonzero machechi topesera tava namadenominations, tava masects, tava maorganization, ama zvese izvozvo zvakatanga paPentecost. Mweya mutsvene uchidururwa, vasina kupfuurira mberi nechiyero ichocho vakaumba sangano. Ndochikonzero zero rekutanga reEfeso zvinonzi wakasiya rudo rwako rwokutanga. Uyezve uchiri kuvenga hako dzidziso yechinikorite, kureva kuti vakange vachinamata, asi kunamata kwokutsauka kwakungotevera zviri pfungwa yavanhu kuya kwakaitwa naKaini muEdeni kwaivapo muzera rekutanga iro. Saka vanhu vasina kupfuurira mberi vakabatwa nemusungo wechinikorite. Saka pane zvese zvatiri kuita, hazvina basa kungava kuimba, kungava kuparidza, kungava kuuya kuchechi, ama kana tisingapfuuriri mberi tirwisa chinhu ichi kuti Mwari haana kutipa zvinhu zviri muuzere sezvaakaita paakasika muti wokutanga. Wakanga uchitova mbeu futi, wanga usiri muti, ndobva wamera, ndobva wapfuurira mberi kudakara wava nezvibereko, ndokupfuurira mberi kudakara zvibereko zvamera futi pava nomuti wechipiri. Saka hakuna chiri chakakwana chatinacho pane zvese zvatiri kuita. Saka tinorwa nokusvivira kuti tibate ichocho chiri chakakwana. Ishe vatibatsire. We want to be perfect. Toda kuva vakakwana, toda kuva vane chiyero chekuzara kwezvatakadanirwa kwazviri. Kunamata hakusi kuuya kuchechi, but kuuya kuchechi hama kuzotora
chinotipa nhano yechipiri. Tokuisana. Asi ukatadza kuva nehunhu hwokuda kupfuurira mberi, uchagara muchimiro chokungoti ndinoenda kuchechi. Asi there's one thing for sure, unodzokera sure. Nokuti ndoko kwawakabva. Wakaberekwa mumwoyo wenyika ino. Amen. Saka tinoshuvira kuti tive perfected. Tive vakakwana pamberi paMwari. Hebrews 10 verse 5 kusvika pa 7. Hebrews 10 verse 5. Saka pakusvika kwake panyika unoti, zvibayiro nechipo makazviramba, asi makandigadzirira muviri. Hamuna kuda zvibayiro zvinopiswa nezvibayiro zvezvivi. Zvino ndikati, tarira ndabuya, mabhuku yakapetwa pakanyorwa zvangu, kuti ndiite kuda kwenyu imi Mwari. Thank you. Ise wabuya asina ropa rembudzi namakondobwe, asine ropa rake iye amene. Amen. Oti zvino zvipiriso nezvibayiro imi Mwari makazviramba. But ndiani wakaita kuti vanhu vaunze zvipiriso nezvibayiro? Ndi Mwari. But anga asingazviunze kuti uve mugumo iwoyo. Wakazviunza kuti zvive chinongedzo chekuti pane chipiriso chinodiwa. Pane kuda kwaMwari kuri perfect. Kwaakada kubva nyika isati yavapo. Saka Jesu paanouya anoti handibatiriri pamumvuri, handibatiriri pane chisakakwana, asi chisakakwana ichi chiri kunongedzera kune zvandinofanira kuva ini. You get the point? Saka unoti ndauya kuzoita kuda kwenyu imi Mwari. Now, chipiriso chaipusha vanhu kuti vaende kuna Mwari. But Ishe wouya woti Mwari haade chipiriso, nekuti chipiriso chibatiso chekuuya kuti munhu auye kuna Mwari. Towisana. Mwari haade zvekungoti vanhu vauye kuchechi. Because kuuya kuchechi chibatiso chekuti tiunzwe kuzvokwadi yaMwari. Saka tikaperera pangoti ndauya kuchechi, ndo chikonzero tinozosvika pamufungo wokufunga kuti tauya kuchechi too much. Kana ndikarega kuenda nhasi, no problem. Nokuti ndanguva makore eshe handichimwenda kuchechi. Hatichakoshesi, hatichava nehanya yechiri Mwari chaakada pamusoro pedu. Handi munozviona? Zvimwe zvose tinoita, but kuti pazosvika matiri kufunga kuti pane chinopfuurira mberi, toona zvisina basa. Ndo chikonzero mapenzi asina vanhu. Asoti vanhu vacho havapo, varipo. Vamwe havasi 500 meters kubva panapa. But why? Nokuti Ishe pana ari kuti zvipiriso hamuchazvidi. Kana chakatemerwa naMwari kuti chiitwe, Paul says musarega kuungana kwenyu sezvinoita vavo. But Mwari ari kungoda kuti tiuye kuzongoungana. Mwari arida kuti kuungana kwedu kuumbe chimwe chinhu chinodarika kungounganawo. I'll show you. Andi kuna Peter. Mwadi.
Yeah, Peter. Peter. Yoktanga. Yoktanga. Can you just read? Just start from this one and read on. Yoktanga chapter 1 verse 1. Petro, muapostolo wa Yesu Kristu, kuwasanangurwa wawili kuvaeni. I'm sorry. 1 Peter chapter 2 verse 1. 1 Peter chapter 2 verse 1. Naizvozvo rashai zvakaipa zvose, nokunyengera kwose, namanomano negodo, nokuchera kwose, savacheche vachangoberekwa, pangai mukaka womweya, usina kushatiswa kuti mukure nawo, mugoponeswa, kana makaravira kuti Ishe une mwoyo munyoro, uyai kwaari, iye ibwe benyu, rakarashwa navanhu, asi rakasanangurwa naMwari rinokosha. Nemiwo samabwe mapenyu, muvakwe muve imba yomweya, muve uprista mutsvene, kuti mubayire zvibayiro zvomweya, zvinofadza Mwari nokuda kwa Jesu Kristu, nokuti murugwaro zvirimo zvinoti, tarirani vese muZioni ibwe rekona, rakasanangurwa rinokosha, nounotenda kwaari haanganyadziswi. Naizvozvo imi munotenda, munako kukudzwa kuna vasingatendi, ibwe rakarashwa navavaki ndiro rakaitwa musoro wekona, uye ibwe rokugumbusa nedombo rokupinganidza ndivo avo vanogumburwa neshoko, nokuti havaritereri ndizvo zvavakaisirwavo. Asi imi muri rudzi rwakasanangurwa, uprista hwamambo, rudzi rutsvene, vanhu vaakazviwanira, kuti mupanidze kunaka kwaiye wakakudanai, kuti mubve parima muuye kuchiedza chake chinoshamisa. Thank you. Now, mukatesa pano Peter arikutaura pamusoro pekuuya kwedu kukunamata. Ndizvo dii? Na kwai tiri kuuya kuibwe benyu, isisuwo samabwe mapenyu, kuti tivakwe tive imba yomweya. Ndizvo? A spiritual house and a holy priesthood. Now, isu tiri mabwe mapenyu. Twaziva temberi ya Solomoni akaivaka namabwe. Ndizvo dii? Zvairevei? Zvainongedzera kwauri iwewe. Saka David akati ndakafara pavakati handei kuimba yaJehovha. Temberi payakapedza kuvakwa, kubwinya kwaMwari kwakadzaka kukagara imomo. Asi zvino Mwari akanga asingarevere kuti ndo maanofadzwa kugara imomo mumba yemabwe. Nekuti Paul anoti Mwari haagare mudzimba dzakaitwa namaoko avanhu. Jesu voti chipiriso makachiramba, saka ndauya ini kuti zoita kuda kwenyimi Mwari. Now, tiri kunzi uyai kuchechi, musarega kuungana kwenyu. Now, kuuya kwedu pano ausiriwo mugumo. Asi kuti tiri kuwira kuti tipinzwe mumodi, tipinzwe muchimiro, tipinzwe mumakwanisire ekuti tive isisu manje temberi yacho, tive mabwe acho mapenyu. Saka kunamata kwedu hakuperere pangoti ndaenda kuchechi. Uyezve kuenda kwedu kuchechi hakusungoti nokuti saka nhasi ndaenda saka zvaringana. Pane chinopangwa nokutsvakwa nemweya yedu, nekuti izvozvi zvese izvi mumvuri wechiri chaicho. Saka zvinondibatsirei kuti ndingomuya kune mumvuri ndisingandobati chiri chaicho chacho. Dai Mwari vakatibatsira tikavona pfungwa yatikuedza kunongedzerwa namagwaro. Imi ndimi mava mabwe acho, mabwe mapenyu. Muri kuuya kune ihwe benyu, anova ndiye Kristu, ari ndiye ihwe rapakona. Amusi ihwe koga, imimi muri chivakwa chacho
cheugaro hwamwari. Kwete izvozvo zvoga, imimi muri uprista hwacho. You get it? Amen. Muprista basa rake nderei? Ndere kuti apise zvinonhuhwira pamberi paMwari. Sei achipisa zvinonhuhwira? Kuti pave maonekere eupenyu hunogamuchirika. Saka pano zvanzi. Let's just go back pana Peter pataverenga pano. Taverenga Peter chipiri handiti? Peter chapter 2. Okay. Wait. Okay. Right. Can you read verse 9? Chapter 2, verse 9. Asi imi muri rudzi rwakasanangurwa, uprista hwamambo, rudzi rutsvene, vanhu vaakazviwanira, kuti muparidze kunaka kwaiye wakakudanai, kuti mubve parima muuye kuchiedza chake chinoshamisa. Amen. Imi muri uprista, muri rudzi rutsvene, muri a peculiar people. Andi munobona? Amungori vanhu vanongova vanhu. Muri vanhu vakatsaurika. Saka your aims, zvamunoshuvira nezvamunoda, azvingori zvinongova zviri nyika. Towisana. Uye Mwari kana achidhila nemi pane zvinhu zvacho zvinongopa nyama, haadhile nemi kuti zviye mugumo izvozvo. Kana vari venyika vakaita zvinhu zvavanoita, ndo panouya kubwinya kwavo. Kubwinya kwavo kunongova pane zvinhu zvavaita. But imimi kubwinya kwenyu hakusi pane zvamaita. Kubwinya kwenyu kuri pane chinonongedzerwa nezvamaita zvacho. Nekuti go back to verse 5. Chapter 2, verse 5. Nemiwo semagoma penyu muvape muve imba yomweya, muve muprista mutsvene, kuti mubayire zvibayiro zvomweya zvinofadza Mwari nokuda kwaJesu Kristu. Amen. Munopa zvipiriso. Remember, zvipiriso nezvibayiro Mwari wakazviramba. Saka maakupa zvipiriso zvipi? Mavakuva imimi ndimi maruramire ekugamuchirika pamberi paMwari. Saka zvamunoita, munozviita antu kuti zvisvike pakuti Mwari uzvigamuchire. Tinowisana? Muri imba yaMwari, uprista hutsvene, a spiritual house. Saka azvinei unoridza, shuvira kuridza ikoko kusvike pachimiro chomweya zvinogamuchirika pamberi paMwari. Mwari haagamuchiri that expertise yekuti wagona kuridza. Mwari unogamuchira the spiritual aspect, chiri chomweya pane izvozvo, nekuti you are a spiritual house. Anindizvo. Saka munoimba zviri spiritual, munorarama zviri spiritual. Saka shuvirai pangai kuti zvamunoita zvisava kungogona kunongova zvinogonekwa navanhu panyika. Anti munobona? Right. Nekuti kana kuri kuimba, Michael Jackson akaimba, haana kungova a star, haana kungova munhu anogona vakamupa title yekuti aidarika vose vanoimba. Towisana. Saka hatisi kuimba kuti ngosvika padhati perfection yekungoti ndo zvinoitwa navanhu panyika.
tiri kushuvira kuti kuimba ikoko kundondosviko kundondobata zviri moyo waMwari. Amen. Ngatidzokei kubhuku yamakoronike. Isiti makoronike echipiri? Tanga ipana Samuel kutanga. Chapter 22 verse 2. Chapter 22 verse 2. Zvino vose vakanga vari panjodzi, navose vakanga vane mhosva, navose vakanga vane shungu vakaungana kwaari. Akava mutungamiri wavo, kwakanga kuna varume vanenge 400 naye. Thank you. Ande kumakoronike echipiri. Makoronike echipiri. Is it chapter 12? Are we there? Makoronike echipiri, chapter 12. Okay. Chapter 12. Okay, just hold on. Ndivakoronike ekutanga chapter 12. Makoronike ekutanga chapter 12. Can you read verse 21 and 22? Verse 21. Vakabatira Dhavhidhi pakurwa neboka ramakororo, nokuti vose vakanga vari varume vane simba noumhare navakuru pahondo. Zuva rimwe nerimwe vamwe vakasvika kuna Dhavhidhi kuzomubatsira kusvikira yava hondo huru sehondo yaMwari. Can you see? Kuna vanhu vaiuya vatanzwa pana Samuel kutanga paya. Vamwe vaiva nemhosva, vamwe vaitiza zvaitwa naSauro, vamwe vakanga vaine problem dzavo. But pavakauya kuna David, kwaiva nenzvimbo zhinji dzaikwanisa kuva utiziro hwavo. But havana kuenda ikoko, vakaenda kuna David. David, waiva David nemhaka yei? Nemhaka yokuti Mwari wakanga amusanangura kuti ave mutungamiriri weIsraeri. David wakanga ari musango nekuti Sauro waida kudzivisa chakadiwa naMwari pamusoro pake, aida kumuuraya. Saka vanhu vese hazvinei chimiro chavaireri, kana vasvika kuna Dhavhidha vaipinda muchizoro ichecho chaireri Dhavhidha. Patakauya kuno, patakauya kukunamata, ama pane zvakawanda zvakava zvibatiso kana zvikwaniriso zvekuti tiuye kukunamata. Tinowisana. Vamwe takaberekwa navabereki vakanga vachinamata tikauya. Vamwe takaroorwa nevanonamata tikauya. Towisana. Vamwe takanzwawo shoko tikauya. Mukatarisa zvakativunza, azvireve kuti panguva yese yatakagara tisatauya kukunamata, kereke yakanga isipo, yaivako, but hatina kuuya. Towisana. Vamwe vakaona kunamata uku nguva yakareba, but vakazongonakidzwa nekuti tikaenda kuchechi uku tinokwanisa kundoridzawo kana kunoimbawo, ndobva vauya. Towisana. Vamwe mai vako chechi iriko hamuna kuuya kudakara maroorwa, ndobva matevera kuchechi kwacho. Zvese izvozvo zvikwanirise namaruramiro ekuuya kwedu, asi handizvo mugumo. Vakati vauya kuna David vakazova hondo huru. They were men of valor. Kunyange matsotsi pavakazosvika pana David, vabata chinangwa chaDavid
uchochi wakapera vakava mhare. You get it? Vamwe vakatiza nougwende. Havana kukwanisa kurwa naSauro, havana kukwanisa kurwa nevaipesana navo, but vakatiza ko vachitya. But pavakauya pana David, pane chakaumbika mavari chakavaita varume vemhare. Vana Benaya vakapesana vakupindira Shuma muhunza. Varume vatatu vaya vakaenda pakati pehondo dzavaFiristia kunocherera David mvura yokumwa. Pakupedzisira kwazvo vakazova hondo yokudenga. Can you see? Ishe vatibatsire. Hey. Bhaibheri rinotaura richiti vana Maria Magadharena aiva namadhimoni 7 anga ari chifeve mukadzi uya. Dhimoni rake reufeve raiva namamwe 6 aibatsirana nedhimoni iroro kuti zvimuitire. Waiva nomudzimai uya waChuza, muranda waHerodhe, akauya nekuti akanga aporeswa. Vaiuya nezvikonzero zvavo, but vakati vasvika panashe havana kuraramira zvikonzero izvozvo. Vakapfuurira mberi kunobata. Ndo chikonzero paimba yepamusoro vaivapo. Amen. Vakamirira mweya mutsvene. Havana kuti nekuti akaporeswa saka zvaringana. Havana kuti nekuda kwokuti ndakanga ndine mweya yakaipa yakabuda saka zvaringana. You get my point? Nokuda kuti ndauya kuchechi kwacho saka zvaringana. Handizvo zvawakauyira kuchechi. Pane chinodarika chawakauyira. That which is perfect ndo chatiri kuda izvozvo. Saka yakava hondo huru yakafanana nehondo yokudenga. Saka imi manzi muri mabwe mapenyu ari kuuya kuzovaka ugaro hwaMwari. Mwari unogara kupi? Anoti kudenga ndo chigaro changu. Kureva kuti mava heaven panyika. John achiona imi akanzi tarira mwenga mukati wegwayana. Kwai ndakaona Jerusalema richibva kudenga rakagadzirwa somwenga wagadzirwa chikomba. Akanga anzwa kukuradza mwenga akaona Jerusalem, which means Jerusalem ndiyo mwenga unova imimi. Kwai mukati meguta imomo hamuna temberi, nekuti gwayana ndiyo temberi yacho. Hamuna chiedza, nekuti gwayana ndo chiedza chacho. Apa hatisikudzwa here shinzi makadanwa kubva murima kuti muuye muchiedza ichi, muve chiedza chacho. Amen. Saka Jesu akauya panyika vakati ndauya kuzoita kuda kwenyimi Mwari. Zvipiriso makazviramba. Zvinhu zviri substitute, zvinhu zviri zvinonongedzera, zvinhu zviri kunongova kungoitavo kunokwanisa kuitwa nomumwewo futi nenzira isiriyo. Asho zvatakauira izvo. Hatina kuuya kukunamata kunokwanisa kungoteedzerwawo futi nechero vari panyika. That's why I wonder kuti vanhu vanoda kuparidzirwa nemunhu wakaramba asingatendi shoko, ari kungoteedzerawo zvinova kunamatwa kwaMwari. Because kana munhu waramba shoko raMwari hauchisiri mune chiri chaicho. Towisana ndo zviri masangano izvozvo, ahasi mune chiri chaicho. Keri. Saka isu hatisi kuuya nechinhu chinokwanisa. Ndochikonzero Bhaibheri rati Jesu anoti zvipiriso nezvibayiro makazviramba, saka ndauya inini
pabhuku yakapekwa pakanyorwa nezvangu kuti ndizoita kuda kwenyu. Kureva kuti pane kuda kwaMwari kuri so perfect kwakuti akukwanise kungoteedzerwa nechero munhu. Kana kunamata nekuita zvekunamata kuchine makwanisiro ekuti pane vanongozviteedzerawo. Izvozvo handizvo Mwari zvaanogamuchira. Mwari anogamuchira zviri chaizvo. Amen. Amen. Saka Jesu vachiti ndauya kuzoita kuda kwenyu kwacho. Handiuye nechipiriso. Nekuti kuna vanouya nezvipiriso futi. Atiti Malakai unotaura pamusoro pachiti kana mava kundipa zvipiriso munondipa zvipiriso zvakaremara. Munondipa kana mukaya chipiriso choupfu mune ane upfu mune chakwindi. Kana mukaya nechingwa mune ane chingwa chatoosteo chakutoshata. Kureva kuti kuna maruramire ekuti kana uchakabata chinhu chiri mumvuri pana maruramire ekupa chisiri icho kana chakashata. Saka Jesu ari kuti izvozvo zvokuuya nechinhu chinomiririra Mwari mazviramba. Saka ndakuuya ini ndimene ndive chipiriso chacho, ndive kugamuchirwa kwacho. Amen. Vanhu vokwaHagai Mwari akavajukumura kubva muunapwa, but they could not build the temple. Vangu vakuvaka dzimba dzavo, vakuita zvinhu zvavo. Hagai akati ichinguva here yekuti imimi mugare mudzimba dzenyu dzakanaka idzi muchisiya imba yaJehovha riri dongo. Saka there was a possibility yekuti vaikwanisa kutovaka imba yavo, but imba yaMwari pasina. Towisana. Uyezve imba iyoyo kana vava kuivaka vaikwanisa kuivaka futi begrudgingly vachingosvika tati ndozvavataura tiite. Saka tauya kuzongovaka vati tikati ningirike tuye nematombo ekuvakisa imba yaMwari tauya nawo awa navasingade vatiti tiunze mari. Saka mari yacho iyi vati tuye namatanda yacho awa. Anoda neasingade neari kungoedzesera neanongofungidzira neari kuita nomwoyo wose zvese zvounganidzwa zvovaka imba. Apa imba iyoyo rambwa zvino hatichadi imba yavakwa namabwe. Imimi ndimi mabwe acho. Can you see that? Munovaka imba yomweya. Ndimi uprista hwacho, ndimi ushe hwacho. Amen. Ati in the Exodus chapter 33. Exodus 33. Can you read verse 12 to 14? Verse 12. Zvino Mozisi akati kuna Jehovha, tarirai makati kwandiri, bwirana vanhu ava, asi hamuna kundizivisa kuti muchandituma ani neni. Kunyange makati ndinokuziva nezita rako, wakawana nyasha pamberi pangu. Zvino kana ndakawana nyasha pamberi penyu, chindiratidzai nzira dzenyu, kuti ndikurangarireiwo kuti Zvino kana ndakawana nyasha pamberi penyu, chindiratidzai nzira dzenyu, kuti ndikurangarireiwo, kuti ndikuzivei, ndiwane nyasha pamberi penyu. Rangariraiwo kuti rudzi urwu ndi vanhu venyu. Jehovha akati, ini ndimene ndichaenda newe, ndikupe zororo. Thank you. Verse 18. Verse 18. Iye akati, ndondiratidzai henyu kubwinya kwenyu. Amen. Ise Joshua tapesa nokuona vachiti ndauya kuzoita kuda kwenyu imi Mwari. Kuda kwaMwari ndiko kuya kwaiva maari nyika isati yavapo.
Amen. Pasina chaivapo pane kuda kwakadiwa naMwari. Ndokwa akapfudza nemumumvuri kuti vanhu vasvike pane chiri chaicho. Tomisana mukaverenga Mabasa chapter 17, Paul ari kuGreece paya paAthens anoti Mwari ndiye wakasika vanhu vese akavapa miganhu kuti vaite nokurarama zvavanoita, asi chaaishuvira ndechekuti vatsvanzvadzire zvimwe vawane Mwari. Andi munoona vakapiwe miganhu, Mwari achisika nemasikiro aakaita kuti vanhu vaone kuti kuna Mwari. Paul anotara kuna vaRoma chapter 1 achiti hakuna uchava nepembedzo yekuti haazivi kuti Mwari uriko, nekuti Mwari akaradza nezvaakasika kuti apangidze izvozvo zvisingaoneki. Saka chiri kudiwa naMwari ndechekuti vanhu vasvike pane ichecho chiri chechokwadi, vararame ivo vane chokwadi chepfungwa yaMwari yaaiva nayo nyika isati yavako. So whatever we do, ngatitsvakei kukwaniriswa kwazvo zvinongedzere chiri chaicho Mwari chaakada. Amen. Tingatsvaka, tingada mufaro. Sometimes we think kunamata kuti tive norugare, zvinhu zvitinakire mudzimba dzedu, tifambe zvakanaka, tisina problem. As much as izvo zvakanaka zvose, but handizvo Mwari zvaakada hake kuti zvive mugumo. Paul woti kuna vaEfeso, imi varume dai vakadzi venyu saKristu wakada kereke yake. Can you see? Which means izvi zvinongova paupenyu nokurarama kwedu zvine chazviri kunongedzera chiri chaicho. The true unity yaKristu nekereke yake. But every girl kana akanga aroorwa anofunga kuti abuda nenyika, ndatoroorwa, ndazvaraiti, ndigere mushe nemurume wangu. Every boy anofunga kuti kana awana musikana wake ofunga kuti ndizvozvo chaizvo, saka ndaroora, ndatoraiti, zvese ndiri kugara zvakanaka, vanhu vari kutoona kuti hatirwe mumba, zvese izvozvo handizvo mugumo, zviri kunongedzera kune chimwe chiri chaicho. Can you see? Saka pakupedzisira vanhu vanozwa necomplacency, vanhu vanosvika pakusava nehanya, vanosvika pakusava nekuona kuri kwechokwadi, vachitofunga kuti zvavatoita izvozvizvi zvatokwana. Hama, hazvina kukwana. Kudakara tava hondo huru yekuti you can differentiate hondo ya David nehondo ya Mwari. Andi munobona yakanga yava hondo yakafanana nehondo ya Mwari. That's what we need, hama. Amen. Ishe vatibatsire. Saka pano Moses anoti makandidaidza nezita. That alone zvaifanira kuva chinhu chinopa David Moses kuti zvangu zvaita. Mwari haana kumuziva semumwe wavaIsraeri. Mwari haana kumuziva semunhu ane shungo dzokunamata. Mwari akamuziva nezita. Munofanira kuti muone ujamu hwepfungwa
nechizaruro chakavapa naMozisi achitara mashoke kuti Mwari makandiziva nezita rangu. That was kubatanidzwa naMwari, that intimacy. Yokubatanidzwa kwake iye mbune naMwari. Kwete zve kumwandira. Kwete zvongoti tese tinoenda. But makandiziva individually. Chii chakazikamwa naMwari individually pana Mozisi? Utera hwake, kugona kwake, kuperevera kwake, kusakwanisa kwake, nezvese zvaiva iye semunhu. Mose anga achiti makandiziva. Amen. You get the point? Saka nokuti wagona kuimba, Mwari anozivazve kautera kaya kaunako. Chitungwiza. Mwari anoziva that arrogance iri mauri. Mwari anoziva kusada kuteerera kuri mauri. Azvina basa unogona kuparidza stereki. But Mwari anoziva iwewe nezita. Saka Mose akati imi Mwari makandiziva nezita iri. Amen. Ana kuperera pangoti nokuti nini ndakutotungamirira vaIsraeri ava. Ndakutenda navo kunyika chipikirwa. Saka inini zvangu zvatoita. Akati Mwari munondiziva nezita. Can you see? Ndoshikonzero at times ama tinosvika pakungofunga kuti kana ndaita ichi saka zvoreva kuti zvaringana. Nokuda kuti ndauya kuchechi saka zvakatokwana. Hazvina kukwana. Mwari anoziva. And sometimes anotokufunhurira kuti akuonese kuti iwe une musakanzwa. Iwe hauteerere. Iwe hauzvininipise. You cannot spend 6 months uchiita hunhu usazvininipisa Mwari asingakuratidze somehow. Anozviziva nokuti anokuziva nezita. Saka my point is, haikuna kungofunga kuti you are an expert in this. Nokuti ndinogona kuparidza, nokuti ndinogona kuimba, nekuti ndinogona kuridza, saka ndizvozvo. No. Kuparidza, kuimba, kuridza, kuya kuchechi zviri kuda kukuendesa kune ichocho chacho chiri chakakwana. Saka ukasava nehanya nechauri kunongedzerwa nacho, ungava svobenzi unofara kuti ndamubhazi, wotoseka vari pasi kuti meno zvenyu muri pasi, ine tomubhazi. Kuva mubhazi is not the thing. Pane kouruda kuenda. Can you see? Saka haufaniri kungoti ndiri mubhazi. Yes, bhazi is part yekuenda kouruda kuti uende. Kana bhazi rakusvitsa aungotenga ungopembera ipapo. Saka ndasvika kona ndichienda nebhazi. Ndasvika bhazi ratoniendesa, harina kanotombofa munzira. Bhazi ratonisvitsa pana ndienda. Pane chawawira pauri kuenda pacho. Can you see? Hakuna chinhu chiri perfect in itself. Chimwe nechimwe chikukuendesa pane imwe nhano. You get it? Saka ungofunga kuti handogona kuimba stereki. You think zvatokwana? Handogona kuridza stereki kana ndisiko kuchechi kwako hapana anoridza futi pangaidini. Ndogona kuparidza stereki kana ndisiko hapana anomboedzesera kuparidza kuya. That's not it, hama. Izvozvo zvese tikazvipiwirwa kuti tiende kune chiri perfect chacho. Saka Jesu akati zvipiriso izvi makazviramba Mwari. You get it? Makada kuti ndauya kuzoita kuda kwenyu kwacho. Because kana chiri chipiriso, kana akaipa anokwanisa kuchipa chipiriso. Kina anakupa chipiriso. Harina kuenda chipiriso rakasvika paparitari. Anybody can do that. Anybody can preach. Anybody can play these things. You get it? Kana hune rinokwanisa kuplay. Mbavha inoplay. Matsotsi anokwanisa kuparidza. Mombe chinoparidza.
These things are not an end, man. Hey. Don't major on these things. Pane chakadiwa na Mwari. Isho vatibatsira. Ichocho ndo chinofanira kuti kana uchiita zvounoita muchechi zvacho izvozvo zvive chibatisho chekuti uende kune chiri chaicho nawo. Moses akadaidzwa akadzitungamirira vanhu avo inda navo, but anodzoka. Remember, this is chapter 33. Akadaidzwa pachapter 3. Is it so? Chapter 2 ndo pavakachema. Chapter 3 yeExodus ndo paakadaidzwa akaita zvishamiso 10 muIjipita, akabamura gungwa dzvuku, vanhu vakayambuka, akanatsa mvura yapamara. After all that ndo paanodzoka kuna Mwari. Mwari makandisiva nezita. Can you see? Ndichaenda naniko navanhu avo, but ndakutuma kuti uende navo, but inini handizini mugumo, handizini the ultimatum, handizini chiri chaicho chinotungamirira vanhu avo. Because havangoenda vanhu avo, havasi kungoenda kuti vari kuenda munyika chipikirwa like anybody else. Handimona musiyano wedu namasangano. Haisi nyaya kuti rodhi yekuKenani tinoiziva, haisi nyaya kuti tiri kuenda kuKenani. Mozisi akaramba izvozvo, GPS akanga ainayo yaimunongedzera to the dot achinopinda nawo muKenani, but akati handisvina kuenda neGPS. Ndiani achatitungamirira? Amen. Pana anofana chiri chaicho chinofana kundiendesa kune chiri chaicho. Saka ndiratidzei kugwinya kwenyu imi Mwari. Makandiziva nezita. Zita rinorevei? Rinoreva zviri iwewe, kwete mazita atakapiwa navabereki vedu. Nokuti mumwe akatonzi beauty, ati hari chipuka ndipe mwenzi wangu achizviziva here, ati azokura manje topakona kuti no beauty, hapana beauty. Handiti mumwe akanzi mufaro, ati hapana mufaro, akachingorwa navanhu. Ndizvo ri, ati mubereki anga ane chishupa akakupa zita iro, ati ndikamuti Samiri, pamwe achatiwo saSamiri, akagara muchechi saSamiri, akafambawo mushe saSamiri. Zvinova zvakuitwawo naSamiri izvi, haasvote kuchechi, bati mambozviona. Amen. Ndiani kuti zvopatisa vana blessing kuti rimwe zita futi iro. Vana blessing vanenge vachitoumburuka zvavo vasingambozivi zvavari kuita. Samiri osvika topanotanga kuti blessing bebere handava kuenda unogeza mushawa, ndakunoda iso, handi munoona vakanga vachishuvira kuti ngaaitiwo saSamiri, aabude muchechi mufamili, anogara arimo. Ndo zvinoreva zita. Hadi ndizvo. Chimbofunga rako. Unonzani? Chitarisa upenyu huri kurarama. Kezvongobonderedza rake. Asi paprosperity apa zvinenge zviri kuita na. We are prospering. Huh? You get my point? Makandiziva nezita. Munoziva my ins and outs. Ndiani achaenda nesu panyaya. But Moses ndakuudza. Now, let's just look at this guy. Taverenga pane Exodus zvadidi? Was it 33? Just go back to Exodus 33. Taverenga pane. Verse 1. Mozisi akati kuna Jehovha, tarirai makati kwandiri, mirana vanhu ava, asi hamuna kundizivisa kuti muchatuma ani neni.
kunyange makati ndinokuziva nezita rako, wakawana nyasha pamberi pangu. Amen. Moses apiwa demanded, apiwa basa, apiwa chikonzero, sei akanzvengeswa rufu. Shinda navanhu ava. Handi munoona. Asi Moses akazviziva kuti andiende inini navanhu ava nekuda kwokuti kuenda kwavo kukwaniriswa kwezvakataurwa Abrahama musi uya achinzi vana vako vachava nhapwa asi ndichavadzikinura neruoko rwesimba. Saka Moses wazoti saka ndaburuka ndandochema kwavanhu vangu, chiendawo vatungamirire uvabudise muIjipita. Anditi but Moses ari kuziva kuti nyaya haisi nyaya yangu, haisi yekuti kugona kwangu, hakusi kuziva kwangu, nekuti nyaya pakuguma iri kudiwa ifulfillment yescripture, kukwaniriswa kweprophecy. Peter achibva ati hakuna rugwaro rwechiprofita runongozadziswa nemunhu. Can you see? Nekuti vanhu vaMwari kare havana kutaura kunze kwokunge vashungaidzwa nomweya mutsvene. Saka nauri mweya mutsvene wakataura discripture, unofanira kuva mweya mutsvene unozadzikisa scripture yacho. Handi munozviona? Mwari akati tendemukai, Mwari akati namatai. Yes, but inini nhasi ndauya kuzonamata. Ndimwari akataura, handisini. Saka inini handisini ndinofanira kuita zvakataurwa naMwari, asi kuti Mwari unofanira kuita zvaakataura mandiri. Remember Paul anoti Mwari ndiye anoita kuda, ndizvo? Ndiye anotizivisa, ndiye anoratidza kuda nekuita kuda kwacho. Saka handisi kuda kuti inini ndive ndinongoperera ndiri ini ndiri kuita zvinhu izvi. Handisi kuda kuperera ndiri ini ndiri kuimba. Handisi kuda kuva ini ndinongoperera ndiri kuparidza. Handisi kuda kuva ini ndinongoperera ndiri kuridza. Ngave Mwari at the end of the day. Kana Mwari ava kuita, then kwava kuda kwaMwari. Kana ndiri kuita, ndira kukuudza kuti zvandiri kuita izvi chero munhu anogona kuzviita. Saka Mozisi akaramba akati aiwa, ndiani achaenda neni? Handidi kuenda inini, nekuti zvekutungamirira vakawanda ipapo vanakorana naDhathani ndavanga varipo, vakatomirirawo kuti toda kutungamirira nesuwo futi. Mozisi anongofunga kuti ndiye manini ndava, kana nesuwo tinozvigona futi. Handi munozviona? Vana Abhiramu vakanga variko vachidawo futi kutotungamira kwacheko. Ndikeni point. Saka Mozisi akati aiwa, haisi nyaya yangu, ndiani achaenda neni? Amen. As if aiziva zvaive nemugumo, nokuti haasi Mozisi akazovapinza munyika yechipikirwa. Ndizvo dii? Vakapinzwa nani? NaJoshua. Joshua akavapinza nesimba ripi? Handi pana Joshua chapter 1. Tanga pavesi 1. Zvino Mozisi muranda waJehovha wakati afa, Jehovha akataura naJoshua mwanakomana waNuni muranda waMozisi akati, Mozisi muranda wangu afa, zvino simuka iwe uyambuke Jorodhani urwu, iwe navanhu ava vose, muende kunyika yandinovapa ivo vana vaIsraeri. Nzvimbo imwe neimwe ichatsikwa netsoka dzenyu ndakakupai iyo, sezvandakataura naMozisi. Kubva murenje reRebhanoni iri kusvikira parwizi rukuru, irwo rwizi Rufiretesi, nenyika yose yavaHeti, kusvikira kugungwa guru kurutivi rwamavirazuva, ndiyo nyika yenyu.
hakuna munhu uchagona kumira pamberi pako mazuva ose upenyu hwako. Ndichava newe sezvandaisiva naMozisi, handingakuregi. Thank you. Can you see why Moses akanga asingade kuenda iye? Mandiudzeni kuti ndiye asi ndiani achaenda neni. Nyaya haisi yangu. Handi kuti ndipedze nyaya ndega. Moses afa. Mwari akauya kuna Joshua. Sezvandaisiva naMozisi ndichava newe. Is that right? Kodai Moses aitungamira ari ega achivaendesa kunyika ichipikirwa ari Moses ega. Musi waakafa ndopaiperera nyaya ipa. Can you see? Saka ndiri kuti nini haikona kuva iwewe. Haikona kuti nokuti ndagona ichi, ndagona kuridza, ndagona kuimba, ndagona kuparidza, ndagona kutaura, ndagona kudai. Saka zvaringana aiwa. Nokuti Moses audzwa kuti enda navanhu ava. Pachapter 23 yaExodus ari kuramba kuti aiwa ndiani achaenda neni kuti nditungamirire vanhu ava, nokuti vanhu ava havasi vanongova vanhu ka. Ati munoona? Okay, in closing, ngatidzoke chapter 33 yaExodus. Taakufika ipo. Verse 18. Zvino kana ndakawana nyasha pamberi penyu, chindiratidzai nzira dzenyu kuti ndikuzivei. Ndiwane nyasha pamberi penyu, ndakarayavo kuti rudzi urwu ndi vanhu venyu. Can you see? Vanhu ava vanhu venyu ava. Handidi kungoti tumu richienda navo inini. You get the point? Vanhu venyu ava. Amen. Imako vana munotungamira kuimba. Muri kutungamirira vanhu ava, vanhu vaMwari ava. Vari kunzi vaimbe kuti vapinde mudenga. Is that right? Not the beauty kwete kugona inzwi renyu rakanaka aiwa. Manzi tungamirira inziyo dzokuti vanhu vaimbe ava, vainde mudenga. Imi muri kuritira vanhu ava kuti vapinde mudenga. Saka ndofana kuva munhu akaita sei. Is it kuti ndikagona kubata manoti zvatonaka, chero ndagona kuisa vanhu vakanzwa vakatoimba, aiwa Mose ari kuramba kuti ndozviziva kuti mandiudza kutenda navanhu ava, but vanhu ava havasingori vanhuwo zvavavo. These are not denominational people. Havasi vanhu vamasangano ava. Vanhu vakadaro naMalachi 4 ava. Vanhu vari mupfungwa nekuda kwaMwari ava. Vanhu vanofanira kuti vapinde murapture. Vachaimba muimbiro iko kuti vapinde. Towisana. Saka Mose akaramba akati aiwa ina handisi kuda nini. Pana anofanira kuenda neni panyaya iyi. Sure enough. Haana kuzosvika akafira munzira. Amen. Afa Mwari wouya sezvandaisiva naMozisi. Anga asingafambe ega. Pane zvaaitaura anga asiye unotaura. Pane zvaaita anga asiye unoita. Saka muchimbiro chandaiva nacho naMozisi ndo chandichava newe. Hakuna munhu achamira pamberi pako. Chero pawaisa rutsoka rwako watotora. Amen. Kuti ndikupe example. Enda Jericho. Hakuna kusukunetseka nekutsvaka madharamete ekuputsa rusvingo. Ena munotenderera masvingo achawo. Can you see? Bible anakutaurira kuna Peter kanzi, imimi you are a peculiar people. Muri rudzi rwakasana nguva. Hamusingori vanhu. Amen.
zvekungoti chero adani ngouya achita zvaanoda nemi. That's not it. Amen. Hamuna kudanwa nenyaya kunzwi Mose tinamata. Makadanwa nepfungwa yakazarurirwa kuna Malakai kuti namazuva ekupedzisira ndichatuma Elijah achadzosera a particular people kutenda kwamadzibaba avo. You are the product yepfungwa yaMwari yaakapa kuna Malakai. Makadanwa kwete neshoko remunhu, makadanwa kwete nekugona kwemunhu, but God had to send a prophet. Amen. Saka zvinotyisa. It's not an easy thing. Amen. Kuti kungoparidzira vanhu vakashanangurwa naMwari asisi chokutamba, kuti ungotungamira nziyo kuvanhu vakadanwa naMwari apa asisi chinhu chemanga-manga kuti uridzire midimbwa yekuti vana ava vaimbire Mwari. Isho atibatsiri. That's why zvidiwa kuti tiite nereverence, tiite nekutya Mwari, tiite neupenyu hwakaperera. Isho atibatsiri. Hakuna kuti wanyanya kufamba kana usina zora wako muzvipa kuzvinyima kuti Mwari ndinoridza gitare kuchechi, mwada kuti kuridza uku kuvenyi Mwari. Zvibatsire vanhu vaMwari, zviite kuti vapinde mudenga. No, we shall. Because these are people of God. Haikona wapedza masturbation yako yausikutiritsira pana. Tiri kuenda ku. These are peculiar people. Vanhu vaMwari. You get my point? Moses akatya. Ndochikonzero Mose anotaura Paul anotaura pamusoro pamusoro Moses akati ndinotya, vanhu vakati tinotya. Is that right? Go and read Hebrews. Zvanzi wakati adengenyetsa, because they were not just vanhu vaingofamba mani, vanhu vaikwanisa rugwaro rwaMwari. Saka Mwari paakataura, what happened? Kwai vanhu vakati tinotya. Amen. Is that right? Saka vachi vanhu venhando. There are people vakafirwa nazvo pamuchinjikwa. Sekera Paul akataura kuna vatungamiri vakati ndinoda kuti mimi muzive chinhu ichi. Hapana chandakakuvanzirai, chiri the counsel yaMwari. Asi zvichenjererei nekereke iyi, nokuti ichechi yaMwari yakatenga neropa rake. You don't play around with it. Haisi kuita show off pana yekuti ndogona kuparidza. Haisi show off yekuti ndogona kuita ichi kana kugona kuita ichi. Zvaifanira kunza kutya materi nokudedera. Ndikuzviita here muto wakafanira, ndikurarama here nenzira yakafanira kudana kwatakadanwa nako. Mwari wonenge vatibatsire. I just wanted to speak on perfection. Taona kuti miti haina kugadzirwa yakakwana, hove hazina kusikwa dzakakwana, munhu haana kusikwa zvakakwana, akava nheyo. Miti yose yekutanga yakava nheyo, hove dzekutanga dzakava nheyo, nekuti pazova nehove dzakawanda. Amen. Ndachida kuwedza kuti tisvike ipapo pati takoniwa kusvika. Amen. Mwari munyasha dzavo kuda rimwe zuva neimwe nguva tichapedzisa pamusoro pe the perfection. Amen. Kuti zvinhu zvatinoita zvinofanira kuitwa perfected. Usafunga at any given time kuti wagona wapedza. I don't care chimiro chacho chakakura kusvika papi, chamabatisirwo ungadai uchiitwa naMwari, asi hatisati. Paul anoti tinoparidza, tinoprofita zvisakakwana, handiti? Tinoziva zvisakakwana. Amen.
hakuna chatiri kuita panapa chiri chakakwana. Saka ngatityei. Amen. Towisana. There should be that fear in us. Amen. But andisati ndakwana. But my worry is zvimwe zvezvakangopusawo zvatinonzi naMwari itai izvi zvinotiremera. Tinototadza hedu nogoni kusatozviita nogoni, asi panguva imwe chete tiri kufunga kuti tiri kushuvira, tiri kuda perfection. A simple thing like kungoya kuservice. Handi zvakataurwa naMwari. Handi zvenyu. Musarega kuungana kwenyu zvamuri kuita. Zuva raShe riri kuswedera. Uyai muchiungana. Uyai muchinamata. Somebody thinks akatendeuka kudhara akaverenga makore ake ese pazviguru anotopera achisanganisa nezvemakumbo kuzowedzera nezvimiti pamusoro. He's perfect. Haana hanya nazvo. I believe it. But that's not it. Amen. Did you notice? Zanzi. Okay. Zanzi. Jesu kunyange akanga akafanana ari mwana waMwari. Haana kuti kuenzana naMwari chinhu chofanira kubatisiswa. Handiti? He did not even hold on to that. He was born sinless. Ashina chivi, asina ropa rine chivi. But haana kubata pane izvozvo kuti ndo zvinova. Asi akachema nemisodzi, neminamato, nemikumbi. Ko inini ndakamboba? Ko inini ndakambotadza? Ko inini ndakambobuda vodya? Zvinofanira kuvei pakuuya kwangu kuna Mwari. Andi munobona? Bhaibheri panondityisa ndepapa. Ataverenga paya. Okay, musavhura ini ndokuverengera. Pana Hebrews chapter 5. Anzi pamazuva enyama yake akachema nemisodzi nemikumbiro. Handiti kuna iye waigona kumurwira parufu akanzikwa nokutya kwake Mwari. Handiti sometimes we think Mwari anotinzwa nokuda kwokuti ndarwadziwa spirit, nokuti ndarwadziwa ndochema kuna Mwari tasema nokurwadziwa kwangu uku Mwari obva antinzwa. Sometimes we think nhamo yedu pamwe washushwa maningi nemurume, pamwe watambudzwa nomukadzi, pamwe wanetseka neupenyu, wofunga kuti kana ndikachema izvozvizvi Mwari ndozvaanotonizwa, ndiri kutambudzika, ndiri kunetseka. Asi kwanzi akadzikwa nokudai iwo nhamo yako iyo unofunga kuti yakakurisa. Ndoda kukuudza zvandakamboita ndiri mwana mudoko. Ndakarohwa namai. I remember ndarohwa ipapo. Ndakanogara mumabhanana, ndaenda kumbokoza supu. Mabhanana aya, pana mabhanana paya, mabhanana aya ane nguva yakareba ari mubhanana. Ndopaanga achipapa, ngone mabhanana, papa ine chigadheni chamama ipo paya. Saka ndakanogara imomo. Mainini wangu vachibva vauya vakadarika panika rodi kakaripo. Zvikanzi kochima ari kuchemewa. Zvikana mama ndamu rova zvebasa nhasi.
angaita sei kuti mumurove kudaro? Zvikanzi musi wakati akaita zvakadai, musi wakati akaita zvakadai, musi wakati akaita zvakadai, nhasi aita zvakadai, saka ndamurova. But inini manje nyaya ndakaroverwa musi uyu yaisafanira kuroverwa munhu. But mama vakaverenga zvandakaitapo, ndozvakandirovera ndaita chinhu chidiki-diki. Towisana. Saka, sometimes we think ndiri kusvupika stereki, Mwari ngaatondinzwa, Mwari ngaandinzwe, ndatambudzika. You don't even know kuti kutambudzika ikoko ndiMwari ari kuita kuti upfuure nemunhu achigadzirisa nyaya dzako. Towisana. Nokuti watokangamwa kuti wakambobvisa nhumbu apo. You think Mwari ngaatondita zvakanaka chete pano. Nyaya dzako dzawakaita dzese dziya dzedzi. You don't even consider. Unomboona nhasi kuti ndinonamata tiri message zvinova zvinova ndatambudzika sei, Mwari atondiite zvakadai so. Wakangamwa zvawakabapo, wakangamwa zvawakaitapo. Bhaibheri rangu haritauri here kuti zvinhu izvi wakazviita ndikaramba ndinyerere? Can you see? Sometimes you are not even being persecuted. Inyaya dzedu ziri kutotitevera. Tongofunga kuti sei ndatambudzika, sei ndanetseka, sei ndadai. That's why I won't even come from the Mwari, in my right sense, tell to Mwari, say zvakadai zvozonditikira. That much zvinhu zvandakadzidzira. Ndiuye kuna Mwari chiti Mwari sei ndazoushupikapo, sei zvinhu zvazondiomerapo, sei zvazodai apo. Bhaibheri rataura richiti consider your ways. Cherekedza nzira dzako. Hakunongomanya ungonota zvazondipira sei apa, zvazonde ko zvawakaita nezuro wakangamwa. Let's strive for that perfection, Amen. Amen. Let's strive for perfection. Zvatinoita ama ngatizviite mukuzara kwazvo, chiziva kuti kunyangwe tikaita zvakaita nomutoo upi, hapana chatiri kuita panapa chiri chakakwana. Zvese zviri kutiendesa kune chiri chakakwana chacho. Is that right? Upenyu hwatiri kuedza kurarama uhu hwakanaka unongova mumvuri weupenyu chaihwo kana tamuzienda nakuenda. Kuimba kwatiri kuita uku unongova mumvuri wekuimba chaiko kana tava pamberi pechigaro chaShe. Kunamata kwatiri kuita mumvuri wekunamata chaiko kwatichaita tiri patsoka dzaIshe Jesu Kristu. Saka ngatizviitei with a sense of reality. Ndizvodi tiine mweya unombofungawo, unomboteedzerawo kuti regaiwo ndiitewo zvinhu nenzira kwayo. Because it's only a shadow. Considering you are a peculiar people. Muri vanhu vakasanangurirwa kuti muparidzi wokuru waMwari. Ndizvodi tikunamata Mwari unorarama, tikunamata Mwari mupenyu, tikunamata Mwari unofanira kuti ashumirwe nenzira yekururama kuri shoko rake tichitya. Amen. Ndizvodi ngatiite zvinhu nenzira yekutya Mwari. She vatibatsire. Nokuti kwai Mozisi akataura kadaro achiti ndinotya, ndinodedera. Mwari wange vataura. Ishe vatibatsire. Mwari wakatidanira mhosva dzavo. Amen. Kwete maringe nezvinhu chakararama kana zvotiri, asi nongonyashandisa Mwari zvavakatitira. Saka ngatiuye kuna Mwari nemwoyo wakaperera neupenyu hunoraramira zvokwadi nekuda kwaMwari kuti kubate upenyu hwedu. Amen. I want to believe. Saka hama dziye dzepaPentecost dzakauya havana kuenda kumba musioni. Peter akati okay, tazvipedza service ngatiendei. Havakaramba kuenda.
vakauya kuna Peter nokuna vamwe vaapostoli. Because I want to believe havana kuti Peter uko ari kuparidza vongouya kusvika toita sei, vakatoti sevhisi yapera zvikanzi okay ngatichiendai manzwa shoko raMwari handei kudzimba chedu. Ndopavakadzoka kuna Peter vakati imi uri kuti zvapera sei, teiko? Peter akati aiwa zvitendeuka izvi. Ndopavakazotendeuka vakabhabhatidzwa 3000. Amen. Vanga vabayiwa pamuri. Ndizvodii? Ishe atibatsire. Ndozvikonzomara wakatidana kuti timunamate, timushumire, timuraramire muutsvene hwake, kumwinya kwake, nokutendeka kwake. Tikasonga.